Hello? My percussion band. My avocado. Uripi. Laida kuti tisangane ku chicken inn. Ku chicken inn. Kuoneko inde nchikunyepera ere pa. Ndaita kuiza live. Pano ndo pamushape bhegi waziva. Rega uoneka kamwe ka ataya kandiri kuenda karova ikoko keblue. Ndakapuwa na Pochettino unomuziva. Pochettino former coach weChelsea ko tiri band neningirikinisha nebhakoro naye na Pochettino uya. He's my side chick. Saka iwo uita fast handiti nekuti nhasi bhega upedzi ndoda kutokuspoira nhasi ndoda kunyatsobvuma kuti kune wanwa nezvinhu zvavo, kuna wanwa nemari dzavo. Zvidiki ndiri kuuya ikoko, ngatisangane. Kwira mari ndinokupa, chero ukakwira $7 kubva kulocation, I don't mind. Ndabasa nazvo ini ndokwanzi vazokwira $7 kubva kulocation kusvika kuchicken inn. Zvinobasa izvi, zvinhu zvidiki izvi. Bo aiwa bo Ukona madhina kuita mdara wako. Wadi. Wakuranga kuita kuchikanini. Shangwa. Dara boga ngoda marani ngada sarse kutane mazimari. Apa vanondinyiva mari school fees. Akuna zvakadero, tokatevera kuchikanini koko. Kuda kutamisa mari munhu mukuru. Inyati mdara yakadhakwa. Nasi toitora mari yoyo. Apa toita tesera kuda kula mari vega. Apa futi tisu tinatanyanya kudiwa nemazanzi. Zvako. Apa ndiwo anongola mari vega. Tesera noitora nasi. Titosiya zvavo kuita tinotitevere. Taura, feel free, Canoni. Feel free. Right, I don't know. That's it. Pochettino. Pochettino. Shamwari yangu, friend yangu, that former coach we Chelsea. Yeah, can you buy? She so complete. I want this one. Iwe chese kungopiwa ndikuzvina kuti vanhu vane mari saka iwe anona zvemadhirama ndozongoita hangu madhirama muno Zimbabwe but asi iri yangu inini ndakatinira mamuvi unoona Jackson ndaigara Jackson apo ine apo Jetli apo tichipedza kumartial arts, kutaekwondo, kung fu. Hauna zvaunondiudza ini. Saka ndakanyatsotrena kumamuvi ndokwandakatrenera but zvemadhirama ndozongoita kuti munyika medu nzva vanhu vakanyaukanganiswa nemaafrican. Saka izvo zvavazvinzwisisi. But anyway, I receive money from abroad. And but cash. Blue.
ndinopindira mari inobva kuChelsea. Ndine mashares kuChelsea inini. Vana Puchi tinovaya my friends. Ndotore mashares. Ndo munopindira mari inobva kuChelsea. Haiwazve. Ini imboti mbinga. Mbinga. Right. Iri regreen. IZB ndezvemuno izvi. Ndo munopindira mazigi. Zvemadhirama izvi zvinopindira kuzigi ikoko. Haina basa zigi haina basa handei kudya iyo. For your lunch, breakfast, and then you go to the supper. He keeps Zanz Africa. At the vacation, we go paperless. Oil company South Africa. Don't know right. Pana kumwe kwa vanoinda. Andi kuchikenda vashaiwa. Pana ndikova vari. Vati vatsvaka. Ndikova. Bro, what about the shash? Gara nani papo. Alisi jokira kagagwa nare. Apa okutozvikuwadza. Handeko. Fura minoti ndimajaira kufura. Amusitomboziva zvikufamba neti zvazvikuita sei? Opena mani. Sasa itofunga kana unodyira hangu kumberi. Kupiko. Right. South. Feel free kana uneni so. Ndotoita ndine mbinga yangu. Mbinga udo. Ndikaita I'm everything. Mirinda. Ndiyo yawadinoda. Ndinati ndikuda. Lava ngazoti chataurawo zvana mamwe mazitawo mamwe. Kochiwe chii chakaita mvura? Vinegar. Wafungoti chi? Dada mukazoti wakaisa sauti muchipepa. Kana vinegar. Yeah. Kukunyare. Sanyare kake. Hapana rumbotuona. Saka itasuka. Wambonoka kuita se. Herunyemba ande. Ayileuna. Jebu. Aditino. Kwache. Mira man. Wamasiya ndingira cho itora. Usababa. Angondura mina akonongosara sina baba. Unongosara sina baba. Bichishiro kuitika chi. Andivazive. Andivazive. Kona zvinhu nikagara baba vako chimira handina mari yandapiwa ere handina mari yandapiwa chimira unoreva baba vako kari mira kutaurirani chimira mira kutaura unoreva baba vako chimira mira mani mira tutaure kana mira tinomira hani mukutala baba mukutala ndino nechitorako nyama yacho pakuti unoraya munhu torako nyama yacho torako tora zvitorerani utorako nyama ko bebi chii chiri kuitika bebi we chii bebi usi kutaura ngavani chii chiri kuitika atiwatora nyama yacho here nhai mira kana aiwa chimira ndikupe mari yacho yandapiwa garai pasi uyagare pasi ndikupe ndoda kupaiwo mombe uyagare pasi chindanopiwa mari yacho ndakupaiwo mombe chindanopiwa mari yacho ka uya ndikupe iwewe mari yacho waka mari yacho ndipei uya ndikupe mari yacho ndakutiza ndipei makadhi andapiwa cheta handaupiwa mari chindisiya ini chisiya baba ndimona baba chindisiya
chivasiyai Aiwa. asi nei bebi uri kuti kuvaziva vana vachiti vana vako sei Papa, come on, Papa.